Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Hakuna chinu chinorwadza mubereki sechinu chekuti mwana aendawo kunoshava-shava, mwana aendawo kunoshanda. Chinotarisirwa nemubereki wese ndechekuti panobvawo mwana kunoshanda anozovawo neramangwana rakanaka rinozobatsirawo kuchengeta dzimwe hama kana kuti mhuri pamusha. Asi zvose izvi dzangova ndangariro kuna amai Tadiwa vatafambira kuno kuEpworth kwatati aiwa regai timbononzwisisa nyaya yemwanakomana wavo ane 17 years uyo anonzi akatsakatika gore rapera musi wa1 November mushure mekunge atorwa namadzibaba veJohn Masowe vachiti mwana ambonovabatsirawo tumwe tumabasa pamwe chete nekuchengeta imba yavo iri kuchitungwiza. Kubva ipapo mwana haasi kuwanika. Kufamba kuri kuita nyaya arikunzi arikungotenderera pamasocial media platforms akarohwa zvinosirisa. Havasi kuziva kuti mwana ari kupi. Regai titaure naamai vemwanakomana uyu tinzwisise kuti mwana akabva pamba gore ripi uye akabva pamba achiti akunogara sei kumba uko. Mama makadi? Ndiri pangu makadiyo. Aiwa ndiri nani kuri sei kuno kuEpworth? Kuri right zvako. Tauya tichinetsekana akati amboti Epworth vamwe vakatiendesa nekudombo raMwaruko. Saka tichazoti kuno kuEpworth futi here kana kuti kuairport? Kunoku kunonzi kuGlenwood Maruwa. Kudhuze nekumanyama airbase. Inwe kuri sei zvako naro goredzva makapinda zvakanaka here? Goredzva takapinda edu zvakanaka. Zviri nani. Zviri nani. Mama ndikuona muri gwindiri wani. Inhau yekuti ndiri kurwadzikana nenyaya yemwana wangu. Mwana wangu akatorwa nevamwe baba vanogara kwaDonoro uko kuEpworth imo muno muEpworth asi kuri kusaidi kudombo raMwari kupolisi uko. Saka baba vaivatora mwana wangu. Ndakazoona mwana akubuda pamagurupu akarohwa. Mwana achibuda pamagurupu akarohwa. Ndakazovaendera pandanovabvunza. Mwana wangu mukomana mudiki ndiye wandakazoti manje kumba kwavo handikuziya. Akati kumba kwavo ndokuziya ndakamboenda naTadiwa tichinotora mazai aimbotivatengesera mazai. Ndobva taenda batanosvika vasipo ivo paine vakadzi vavo vaviri. Tasvika paine vakadzi vavo vaviri ndakavabvunza ndikati ko mwana ari kupi? Zvikanzi mwana akatosobva kumba tatione mwedzi tisiri naye. Ndikati ko imimi hamuna undiudza wani kuti izvoni hamusisiri nemwana. Zvikanzi ipapo takaresva hatina kuziva kuti haasi kudzoka kumba isu. Ndikati zvakaoma, munoziva zvamakaita zvinhu zvandirwadza zvandibata. Imi semubereki dai anga ari mwana wenyu manzwa kuti ndonhau iripo moya kwandiri ndotaura sematauriro amaita munonzwa sei panyaya iyoyo? Zvikanzi aiwa pakaresveka asi baba vapo regai tifonere baba vauye. Ndikati inini ndofunga nguva dzavachasvika hatichabatani nekuti nda kutomhanya kudombo polisi. Ndinotaurawo nhau yangu kuitira kuti mwana wangu aite sei awanike. Saka ndakamhanya kupolisi kudombo. Ndasvika kudombo vakandifonera ndichibva ndavati izvoni ndobva ndavati izvoni ndiri kupolisi kana ndapedzerwa ndichasvika. Ndobva ndataura nenyaya yangu kudombo. Ndobva mapurisa andipa mumwe mupurisa wandakaenda naye kunotora baba waye. Vatasvika vakatozara nemapostori avo vanonamata navo ipapo. Ndobva vanzi tauya usko kutora ibaba nenhau yemwana asiri kuonekwa. Vatadzokera kudombo. Tadzokera kudombo mbva wabvunzwa mwana ari kupi? Zvikanzi ndatoone mwedzi ndisiri naye handisi kuziva kuti akaendawo kupi. Zvikanzi saka baba zvinoreva kuti imimi semubereki dai anga ari mwana wenyu mainzwa sei? Zvikanzi ndobva varamba vakanyarara. Zvikanzi baba nyaya iyi inotokuvharirai. Ndobva vati ndokumbirawo 1 week yekutsvaga mwana. Vakumbira 1 week mupurisa mubva ati alright ndokupai 1 week asi 1 week ikakwana musati maane mwana mai ava vanodzoka usikotaura kuti mwana havasati vaanaye. 1 week musi wechitatu ndobva ndaenda
ndomba ndazotaura naye china makuseni ndakataura naye chitatu ichocho ndobva ndaenda kunobva ndanosangana naye kuMbare ndokwandanosangana naye ndobva ndataura nyaya yangu ati aiwa amai tokubatsirai mwana anofanirwa kuwanikwa ndobva zvanzi saka kumapurisa makanzi ndikati kumapurisa ndakanzi 1 wiki iri kukwana mangwana china zvikanzi saka endai kudombo munonzwa kuti vanenge vati mangwana china chacho mozotipa information ndobva ndadzokera kudombo kuya ndasvika kudombo vandanovaudza ndikati mwana asati awanikwa saka ndakaenda kumuofisi mandakambonopinda muofisi mandakapinda mbva vanditi zvonendai kucharge office munovhurirwa doketi motipa mapikisi emwana tobva tazonamira mamissing person ndanosvika kucharge office ndakanopiwa mupurisa wandakapiwa ndobva nditi ambuya ndipei mari yekunwa skadi tichifamba tichienda ndikati mari handina pandiri panapa saka mupurisa uyo akabva anditi imimi chiendai munotarisa munoona kuti ariko here kana ariko mondifonera kana kuti moya mosikondiudza kuti ariko toenda tonomutora ndadzoka ndakaenda mbva ndanosvika mbva ndanowana variko ndobva ndatovati mamuka sei tamukedi mamukawo ndikati ndandikumbira kubvunza nhau yemwana kuti mwana makazozvifambisa sei zvikanzi inini ndakakuudzai kuti izvoni ndipei nhamba dzegurupu rakasenda mwana hamusi kuda kundipa ndikati aiwa inini handisiri negurupu rakasenderwa mwana iye hanzvadzi yangu iri kwaMutare saka hanzvadzi yangu iri kwaMutare ndo yamukatikwanise kutaura nayo zvikanzi ndakataura naye ari kuti haasi kuziva ndikati saka inini ndodziwana kupi baba vaye vanga vauda kutondirova ndobva ndabva pepe ndadzokera kudombo ndobva ndanovaudza kuti ndavawana variko ndobva vati saka ofisa vacho vati vamamufanirwa kuenda navo mbva ndavatsanangurira ndobva zvanzi saka iye zvinezvi vabuda pane kwavaenda sikana vadzoka tichakupai moenda navo saka ndakagara nguva yakareba ndonga ndakatogara zvokusvika zvekuma12 ofisa yavasati vadzoka ndobva mucharge office mabuda mumwe mupurisa zvikanzi ambuya ibva ipa makagara ipapapo muende kuroko ndikati manje ndikaenda kure mukasandiona munozondiatenda here nokuti mune matokanganwa nhau yangu zvikanzi aiwa ndatiendai inhau yei yamunyanya kuda kugarira ipapo ndikati ndakashayiwa mwana wangu saka ndiyo ndiri kuda kuti mundibatsire ndimuwane zvikanzi mwana wacho ni akafa here ndikati handisi kuziva kutoya kwamuri inhau yekuti ndikuda kubatsirwa ndikwanise kuwana mwana wangu zvikanzi kana asina kutofa bhonzo racho ni musina kutiratidza bhonzo racho zvoreva kuti hapana nyaya ndobva ndati ofisa musadaro musandirwadzise inini ndiri kutotarisirwa kuti mundibatsire but mondipindura mashoko azvo handichibva yambuya totogona kutokusungira nyaya iyoyo yekuti izvoni muri kuramba kutinzwisisana nesu ndobva ndabva paini bva ndadzokera kuofisi kunhamba 12 kwandandambonzi ndiende kucharge office ndobva ndanovatsanangurira mbva vandiisa mune imwe office vandapinda imomo vandanovatsanangurira mbva vandiisa mune imwe office vandanovatsanangurira mbva vabuda neni mbva vadzokera neni kucharge office zvikanzi ambuya ava vambouya tikatovaudza kudhara nyaya yavo saka ndivaende zvavo zvikanzi vangaende here musina kuita sei kuvhura dhoketi ruda kuvhurwa panyaya iyi zvikanzi ndivaende vadzokere vanozonoya nemapiki emwana kana vaya nemapiki emwana ozodzoka ndobva ndati mapiki emwana akatokandwa kudhara I think ndikutarisira kuti dhoketi riite sei rivhurwa mapurisa yamva atoti chidzokerai zvenyambuya kumba kwenyu vandatodzoka kuno vandataura naKingston ndikandaenda kudombo sososo ndomba anditi mirai amai tiri kukubatsirai nyaya yenyu tiri kuiziva saka ndakazoona nyaya yangu yazoiswa mumasocial media ndomba vazotaura neni pane nhamba dzavakandipa munhu wavakanditi nditaure naye ndobva ndataura naye nezuro saka akanditi ndidzokere kudombo kwakare ndinovapa mapiki emwana vobva vavhura dhoketi kana vachinge varamba
ndozoisa back message kwavari kuti varamba zvakare. Saka ipapapa nditori murodhi kuti ndiende kudombo kunoisa mapike emwana ndichivhurirwa dhoketi renyaya yake. Ndo mamiriro akaita nyaya yangu. Ndadzo mama muchiti mwana akangotorwa nababa. Baba ava munopinda navo chechi here? Ndanzwa muchitaura zvemasowe, ndaona zvakare makasunga dhuku chena. Munopinda navo chechi here baba ava? Ende mwana wenyu anga akura sei? Baba ava ndandisinganamati navo inini. Ini ndine kwandaienda ndichinonamata. Mwana akati ini mama handifariri kuenda kwamuri kunamata imimi. Ndomba ndati alright, chitsvaga kwauri kuda kuenda. Ndipo paakaenda ikoko kuna baba ivo vainamata navo handitovazive baba avo. Kutoti nditovaziva through nyaya yemwana wangu yekushayikwa kwaakatoitwa ndokutovaono kwandakavaita ndandisati ndambovaona. Mwana akaenda sei kuna baba ava kuti muzotanga kuzomutsvaga pesapa? Akaenda sei? Chikonzero chakaita kuti aende inyaya yekuti vanga vangopinda vese chechi here? Ndanzwa muchiti vakangomutora. Handina kunyatsonzwisisa kuti chakaita kuti mwana aende. Anga kugara ikoko here? Akaenda zvemazuva ese zvekuenda nemazai here? Kana kuti chii chakazoita kuti izosvike patiri nhasi kuti mwana ari kushayika? Mwana ainamata nababa vachinamata vese vakataurirana kuti baba ava kuti mwana avatengesere mazai. Mwana aitotora mazai avo achitoya nawo kunoku achimabhoilisa achienda nawo kutauni achinotengesa. Kana anonoka kudzoka kutauni ndaimufonera ndomubvunza kuti uri kupi. Saka musi wandakamufonera foni yake yanga isingaiti. Ndobva ndazomufonera mangwana acho ndomba ati mama ndandasungwa nekanzuru ndarara kuCentral. Ndomba ndati saka apa uri papi? Anga atiwo manheru zvekuma7. Ndomba ati ndiri chistechiyu chambuya nehanda. Ndomba ndati chiita straight uye kucharge office ukwirire makombi ekwedu kunoku ipapo ubva wauya kumba. Ndoda kutokuona kumba nhasi. Ndobva atokwira kukombi mva auya kunoku. Ndipo pavakatanga kuita ukama nababa vapi ivava. Inini handina kuzvitsvaga, ndaingoti sevanhu vari kunamata vese. Ndipo paakazouya zvakare achitaura kuti mama baba ava vanditi ndiende kumba kwavo kuchitungwisa ndinochengeta pamba pavo. Ndo kuenda kwaakaita nababa ava kuchitungwisa. Kubva paakaenda ipapo handina kuzomuona kubva musi wa1 November. Handina kuzomuona up to now. Ndo mamiriro azvakaita. Mwana matanga ini 17 years. Mwana matanga ini 17 years. Mwana anga ini 17 years. Mwana akuudzai mama kuti ndakunogara ndichichengeta kumba kwababa. Ndanzwa sekunge mati baba ava vane vakadzi vaviri vanogara navo kuno. Kuchitungwiza aitiye kwaari kunochengeta kwaiva kuine mumwe mukadzi here? Kana kuti chii chakaita kuti baba ava vagare nevakadzi vavo vaviri kuno, kuchitungwiza kwacho kuchigara kusina munhu? Kuti ndizive kuti baba ava sei vakagara nevakadzi vavo vese kunoku hapana chandinoziva. Semunhu ndisitorina information neupenyu hwababa vapi ivava. Kuchitungwiza uku handisi kuziva kuti kwakuine umwe munhu here anga aripo, kana kuti ndiye aitongogara achichengeta imba sezvo yanga isina varipo. Ndopa ndisingaziviwo ipapa. Saka ini ndandakamirira kuti paachadzoka sezvo angati achadzoka ndonyatso kuchimubvunzisisa ndochinzwisisa nhau yake yese kuti uku ari kugara nemunhu here kana kuti ari kugara ega here. Saka ndo mamiriro akangoita nyaya yacho kuti yazongosara yakangohengeka isina anondipindura mubvunzo wandini kuzvibvunza ndega. Takatarisa mama ndanzwa muchitaura kuti baba ava manga musingatovazivi. Hapana here imwe nguva mwana akuudzai kuti ndakuenda kunogara kumba kwababa ava ende imi baba vacho hamuvazivi? Hapana here imwe nguva yamakambofunga kuti regai ndiende kune munhu ari kunzi akunochengetesa mwana wangu wekugara timbononzwanana sevanhu vakuru kuti tinyatsonzwana kuti mwana anenge achitambira mari here, anenge achigara sei, chikafu ndo anenge achimupa here? Zvese izvozvo
hamuna here kumbosvika panguva yekuti rege ndinonzwisisa kune munhu atora mwana wangu kuti akuda kunogara naye, uye baba ava vakangotaura nemwana vari vaviri, havana kusvika kwamuri imimi saamai kuti vanyatsokuzivisai kuti ndaakunogara nemwana zvakufamba so hamuna kumboenda here kuna baba ava kana mboita pfungwa dzekuti rege ndinonzwisisa kuti mwana anenge achigara sei? Kumba kwababa ava handina kumboenda nenguva dzacho idzodzo, nekuti inini ndinenge ndichishanda kuti ndiriritire vana vangu ivavo, umwe wacho atori kuchikoro izvozvi. Saka nepuresha yebasa rangu ndandisina nguva yekuti ndinofamba, kana ipapa basa racho rakatozodzimara kutopera nenyaya yekuti nguva yekuenda kubasa ndandisisina, ndichifambira nyaya yemwana. Uye handina kuwana nguva yekuti ndiende kumba kwavo, nekuti ndakangomirira iye kuti kudzoka kwake ndomubvunza kumba kwababa wacho ndekupi, tozoenda tese zuva raaidzokera ndonoona, ndotaura navo, nekuti ndaitoti ndoda kuvaonesa kuti mwana wangu uyu zvaasingafariri ndezvizvi nezvizvi, mukazviita izvozvo munopesana, hamuwirirani. Saka haana kuzodzoka mwana kuti ndikwanise kuzoenda ndinoonana nababa, kutozovatsvaga kwandakaita through kusaonekwa kwaakaitwa, ndazoperekedzwa nemunin'ina wacho, ndokutozoziva kwandakavaita, kuti ndichizogara navo pasi tichinyatsotsanangurirana tese pamwe chete. Hazvichakwanisike nekuti kana ndichivaona ndichinzwa kubatikana zvakanyanya mukati mehana yangu, handichakwanise kutaura navo. Mwana aenda mama kusvitumbisana dzomuchiti akatoenda akatombonogara muna November musi wa 1 ndopaakaenda. Nditi hamuna here kuzombowana kana phone call kubva kwaari kanawo vamwe vanogara mudhuze naye kuti mwana ari kugara sei kuchitumbisa ikoko? Hapana phone call yandakazowana kunze kwemunext door wake wandakambotaura naye mumashure achindiudza kuti mwana ane 2 days asingadyi. Ndiye munhu wandakazokwanisa kuzobvunza zvakare kuti hamuno here information yekuti mungazive? Akati handina. Chii chakaitika? Akatondibvunza kuti chii chaitika kuti mundibvunze kuti hamusi kuziva here kwaari? Ndikati mwana ndakamuonera pagurupu, vandatomusendera piki rake, ndovatoti inga zvakaoma, ko ivo vari kuti chii? Ndobva ndati ivo hapana zvavari kutaura, vari kungotaura kuti akabva tatone mwedzi tisiri tese, saka vana kana information yakanaka yavari kundiburitsira. Ndobva ngoti zvakaoma, regai ndimbotiraiwo kubvunza, kana ndawanawo information ndinokuudzai. Saka up to now hakuna nyaya yabuda. Nanzo mama muchiti neighbor wacho ndiye akazotongokuudzai kuti mwana ane 2 days asingadyi. Hamuna here kumbomubvunza kuti mwana uyu anga asingatambire here pamba apa, aigara sei mazuva ese aya kutizosvika pakuti mwana akurara asina kudya? Inini mwana kunoku akabva achiti ndinotambira pei. Muneighbor wake akazondiudza kuti pandakamubvunza kuti sei ari ane 2 days asingadyi, mwedzi wakapera adi kutenga chikafu nemari yainayo, akati haasi kutotambiriswa mwana wenyu, hapana kana mari yaari kupiwa, atoita sort of munhu angodaidzwa kuti uya undichengeterewo zvinhu zvangu izvi, zvinhu zvaari kungochengeta pasina kana mubhadharo uripo. Ndo nyaya yacho mamirira yakaita. Saka zvakandibata, handina hangu kuzoramba ndichimubvunza zvakawanda. Indana angomirira chete kuti mwana akadzoka, ipapo ndopana ndakangomirira kuti ndobva ndamuti hauchadzokeri, kana ndoenda naye ndonoona baba ava ndovabvunza kuti sei maita chimiro chakadai, mwana hana rudzi nemuyu, mufanirwa kumubhadhara mari yake. Saka hapachisina dzimwe nzira dzandandichakwanisa kuita nekuti iye wacho haapo. Ndazomba muchiti neighbor ndiyawo makanga makutokomunicata naye, hamuna here kumboita pfungwa dzekuti rege ndikwire ndiende kuchitumbisa kwacho ndinoona pari kugara mwana, zvichida
mwana anogona kunge kusatoita kuri kuita foni pane zvinenge zvichitoitika kwaari kutoshayika kwaanga akuita nebhasi sachamuonawo kuti ari kufamba sei kana kuti aripi. Hamuna kumboita here pfungwa dzekutoge ndiende kuchitumbisa kwacho ikoko? Ipapa handi kunyepa semunhu ndatopererwa ndaomerwa handina kana kubatwa nepfungwa idzodzo. Pfungwa dzangu dzakangondibata ndedzekuti regai ndimbonotenderera muMbare ndinotsvaga pamwe ndogona kusangana naye pai muMbare. Ndakaenda kuMbare ndofunga ndakakwanisa 2 weeks ndichienda kuMbare ndichinotenderera. Ndikati 2 weeks dzawanda because madhezi akashayikwa 2 weeks hadzisati dzakwana nenge 1.5 ndichinotenderera ndichimutsvaga. Handina kuwana pfungwa dzekufunga kuti regera ndiende ikoko kwaaigara kuti ndinotsvaga kuti ndione kuti chii chakaitika. Handina kubatwa nepfungwa idzodzo, asi pfungwa dzangu ndaingofunga kuti dai ndakwanisa ndamuona paari nemarohwerwo akaitwa. Otherwise pamwe ropa rakarasika rakawanda, anoda kubatsirwa nekukasira kudzosera ropa mumiri. Ndo pfungwa dzakandibata ndichingotsvaga mwana wangu dai ndandamuwana ndakasira mubatsira kuti ropa risaite shoma mumiri make chete. Saka Budha havana kukudzere kuti pasendwa picture remwana tozoti mumagroup maWhatsApp groups panosendwa zvinhu vanhu vanotitsanangura kana kutaura kuti picture ratesa pamusoro apo ndere mwana akawanikwa akarohwa kwakati ane makore akati, zvichida vamwe vanenge vasingazivi kana makore vanongotaura kuti akarohwa ari kwakati. Kune vanoziva hama dzake ngavatibate panhamba dzinoti kana ngavazise mapurisa ari pedyo. Papicture remwana iri pakanga pasina information iyoyo here muchibvunza Budha? Hanzvadzi yangu ndakaibvunza ndikati ko nhamba dzemunhu akasenda? Akati handina. Ndikati ko ipo pacho pakanzi kudii? Zvikanzi pakangonzi Christmas box. Saka ini zvakandinetsa kuti ko munhu anogoitwa Christmas box arohwa zvakanyanya kudai sei. Ndobva ndamboedza kumunyengerera. Hanzvadzi yangu akati handina. Leti donga musi unoyu hazvina mazuva akawanda ndazomuudza ndikati nyaya yangu yezvino izvi yamira yakadai yemwana. Akati nhamba mwana piki rake rakasendwa pagurupu raTiudha riyeri ndopandakawanira piki iroro. Ndakapererwa kuti pese apa ndaizama kukomuniketa nayo hanzvadzi yangu kuti anditaurire nhau kuti zvakamira sei, achingoti handisi kuziva. Pagurupu pandakazvitora kuti achindiudza kuti gurupu ripi, ndofunga nhamba dzacho dzaakazondisendera achiti ndidzo dzandazowana dzemunhu akasenda piki dzadzina plus 260. Saka handichazivi kuti nhamba idzi ndedzekuBotswana here kana kuti ndedzekunyika ipi. Ndakatadza kuziva kuti kodhi yekunyika ipi. Ndobva ndangomubvunza ndikati koye munhu wekure kure kwakadaro anogona kusenda piki iri ndokwanga aendere mwana uyu? Zvikanzi handisi kuziva weni. Saka ndopakangoperera nhau yedu yakamira sekudaro pamwe ndaitaura nehanzvadzi yangu. Makambobvunza here hanzvadzi mama kuti ko chaimboita kumashure kwese kuti ungotya toziva kuti mwana wedu tese ende muzukuru wavo, chaita kuti ungotyawo kungondisendera kana kungotorawo screenshot kuti gurupu randiri ndirakadai ndomangokandwawo picture remwana ende nhamba dzacho ndeidzi dzakadai? Handina kutombobvunza because paakatonditaurira nyaya yacho ndakangoshokekana. Saka handina kuzowana nguva. Munoziva chinhu chikauya usingafungiri, pfungwa dzinogumirwa. Ndo zvakaitika ipapo. The same thing nenhau yekuti ndizive kwakanga kwakagara mwana kuti ndiende kunokuona kuti kwakamira sei. Pfungwa dzakangogumirwa sechimiro chandakanga ndaona. Handina zvimwe zvandakafunga kuti regera ndidai.
handina. Kunze kototi vanhu manje ndopa vakanditi ko imimi madi kumboti mamboenda kuchitungwisa kwacho mabvunza kuti maugara papi chaipo maenda mambonoona chaipo panga ari. Ndikati iye zvinezvi mari handichisina, mari yapera nekufamba ndichiedza kutsvaga mwana. Saka handisati ndawana mari izvozvo yekuti ndifambe kuti ndinoona paigara mwana. Ndinoda kuenda mama pagrupu ipapo zvakare. Ndanzomushtaura kuti nhamba idzi hadzidze munyika muno +60. Ndinoda kunzwisa mama kuti iko zvinondoziva kuti simba munenge musati maanaro, asi munhu ari kutsvaga mwana panzvadzi apo. Madi mabomubvunza kuti grupu iri sekutaura kwaita kuti rakanyorwa kunzi Tete Tilda chakati, tozoti vanhu vakawanda vanenge vari pakutsvaga viewership kana kuti mafollowers, vanogona kunyora mazita ekuti vanhu vakasike kupinda magrupu. Madi mabomubvunza kuti rine vanhu vakawanda sei vemuZimbabwe, kana kuti chinonyanyotaurwa mugrupu imomo ndechipi? Igrupu rechechi here, igrupu rechii, masasi chete here kuti vanhu vanongonakidzana kana kuti, uye chakazoita kuti vanhu kana kuti vanhu vakande picture vachiti Christmas box, tingade kuziva kuti kwakabvira meseji mugrupu imomo here kana kuti maforwarded. Zvichida hanzvadzi ndo inogona kuva nemhinduro dzese idzodzo kuti tinyatsonzwisisa kuti grupu iri nderechechi here, ndiwo magrupu anikakangonzi majokes here, kana kuti vanhuwo vari kungoedza kutsvaga maviewers nezita ratete. Ipapa handinazo zvifunga. Hapana chandakazomubvunza pamusoro pezvese izvozvo. Saka kumapurisa mabva mangomirira ipapo kubva pamakatandaniswa kuchaji ofisi nepekunzi ndimbondipa mari yesupa, makabva mangoti regai ndichimbomira ndakadaro ndione kuti zvinofamba sei. Ndakatongoti regera ndimirire sezvo ndaisa kuna Kingston kuda ndiko kwandingatongobatsirike, nekuti kumapurisa uku ndatoona kuti hazvisi kubatsirikika. Ndobva ndatongomira ndakangomirira nhau kubva kuna Kingston kuti pamwe pada sezvo yafladha nyika yese ndichawanawo munhu achandifonera achindiudza kuti mwana ari pakati, kana kuti ari muchipatara here, kana kuti paari pano tisi tiri kugara naye. Hakuna ati andipa meseji. Vanhu vari kutondipa mameseji, umwe ari kufona achibvunza achiti mwana haana kufa here, umwe ari kuti sori mama tichakubatsirai pamuteuro mugone kuwana mwana. Umwe vari kundipa advice yekuti chimboendai kwakati munogona kunobatsirwa kuti muwane mwana. Ndomamirira zvakangoita chete parizvi. Ko baba ava vakatora mwana ava mati mazombodzokera here kwavari kuti munonzwisisa kuti vane effort here yavari kuisa zvakare kuramba vachitsvaga mwana, kana kuti vatongogarawo sekumirira kwavatongoita kuti ina ndinokwa ndokwanisa kuwana, hamuna kundipa nhamba dzepawhatsapp dzakasenda picture remwana. Mati mazombodzokera here kuna baba? Handisati ndadzokera kuna baba. Handina kuzotomboita mwoyo wekudzokera nekuti ndakatoona kutoti havataurike navo. Ndobva ndatongogarira kure. Semunhu wechechi mama, ndanzwa muchiti pamakasvika makaona paine vanhu vechechi. Ichechi ipi inopinda baba? Vanopinda Johani Masowe wechishanu. Zvichireva kuti kuungana kwakaita vanhu pamba pavo vatone chigaro here, kana kuti munhuwo wangori wesangano? Ini ndakafunga kuti sezvo vanhu vanga vaungana ipapo, pamwe kuda vakafonerana kuti ndo nhau yamira iri kunokwere, vana madzibaba vacho mva vauyawo kusikoatendana nemunhu wavo wavanonamata naye. Sezvo ndakanzwa chinzi muprofita wepasangano ipapo, saka handizive kuti zvazviri chimiro chacho chachiri chei ipapo. Inino zvakangosiko ndikashamadza ndichingosikuona chimiro chakangoita seichocho chachiripo chacho. Asi pamakasvika vairatidza here kubatikanawo nenyaya yamakanga mauya nayo, kana kuti vaito kubataiwo rafu vachitoedza kutyisidzirai pakubvunza kwamaita nhau yemwana wenyu? Vana madzibaba ava? Ivo madzibaba.
madzibaba ava pandikasvika ndakazosvika ndine mupurisa. Handina kutaura navo inini, vakataurwa navo nemapurisa. Inini vandakataura navo vakadzi vacho, zvokuti musi wandakazodzokera ndichibvunza kuti ko haufa hamuna kuzondipa information kuti mwana zvakamira sei. Mukadzi wacho ndiye wandakazonzwa akuti izvoni, imimi madha musi wamakauya makasikotitukirira panapa. Ndakakutukirirai kuti chisvikanza vanhu vakawanda vakatozvinzwa muchititukirira. Ndikati inini madha ndinambosikokutukai. Ndakatoya ndichitosikobvunza mune zvakanaka wani. Ndikati ko imimi sei makazogara nemwana mukasandipawo communication, kuti tite communication, kuti mundiudze kuti ndimi mune mwana zvakamira sei. Saka inini handichazivi kuti ndakakutukai pai. Ndobva ndatobva paye ndatobatikana nokuti murume wacho anga kuda kundirova. Ndobva ndatobva ndadzokera kumapurisa kwakare. Saka ndomamirira zvakangoita chete. Okay, mama. Tichida kupendera mama toziva kuti mwana ni 17 years. Vazhinji vacho vanenge vari kuma form 4. Mwana akanyora form 4 here kana kuti zvakamira sei? Anga akamira maresults here kana kuti? Mwana anga asina kunyora form 4 nenyaya yekuti pfuma yekuenda kuchikoro yakanetsa. Pandakati aende kuchikoro akabva nditi mama ini handichada zvechikoro, ndakuda zvekuenda kubasa. Ndikati unogoenda kubasa sei? Uchiri mudiki muzera rako iri, woonekwawo kunoshandira vanhu. Gara panopamba, nguva ichakwana wozoenda. Ndipo paakati mama inini zvimwe zvinhu zvandinoda mukundikana kundipa. Ndikati kukundikana inhau yekuti pfuma yacho iri kunetsa kubata. Prazi pandinoenda wano kushanda, pfuma yandenjipiwa unoziva zvenyika ino mazuva ano mamirira zvakaita. Ishoma, haizokwane kuti uyu kuchikoro, uyu iwewe zvese zvaunenge uchidawo. Saka izvinezvi ndiri kumboita zvokuti munin'ina wako uyu akaendawo kuchikoro, tikamupushawo akaenda kuchikoro, patine tashairo mari ndepapi ipapo. Saka ipapo ndo paakazonyanya kuisa pressure yekuti ndoda kuenda kupi? Kubasa. Ndikokusiya kwandakamuita achienda. Akanga ane makore mangani uye ipapo akasiya pacho akanga ava mugwaro rechingani? Paakasiya pachona handidi kunyepa. Mwana uyu zvakatomboita mumashurumu, akuma grade 5 aitodzidza paresearch apo primary school. Akangotiza pamba ari grade 5 mbaenda. Ndibva ndatonoisa nyaya yangu, mba ndatonoisa kumapurisa kuti mwana wangu angotiza pamba, handizoziva kuti ari kupi. Mapurisa akati tsvagai, hapana kwaakaenda ariko. Batamutsvaga mwana. Mwana ndakazomwana after 6 years. After 6 years? Kubva ari grade 5? Ndipo paakazodzoka. Adzoka ndipo paakati mama ndoda kudzokera kuchikoro. Ndobva ndati saka iwewe unodzokera grade 10. Ndobva ati kana unotangidza form 1. Ndikati form 1 haiti, ndokutangidza grade 7 woenda mberi. Ndobva ndaenda kuchikoro kunopinda munin'ina wacho, vanandotaura nematicha acho. Maticha acho akati aiwa, tinombonomupinza mugrade 2 kuitira kuti agone kuverenga nekunyora. Kana toona agona kuverenga nekunyora tomuisa mugrade 7. Saka ticha vacho atonifonera nditori kubasa, mwana wenyu ari kugona, tauda kutomuchinja kuti timuise mugrade 7. Ndichidzoka kubva kubasa ndaishandira kwaRusapi. Ndobva ndoti mama ndichada zvekuenda kuchikoro ini. Kana ticha vacho wakabatikana zvisingaiti. Kosei adaro? Kuti handizivi. Zvikanzi ngaasakurwadzisai. Ndikati aiwa, musamumanikidze ndomuziva. Regai tiite zvaanoda. Vatamusiya akadaro. Ndipo akatanga kuenda kunoshanda, akatanga kuenda kunovaka, kwaivaka nemamwe madzibaba vainamata navo vekuchechi kwaivo baba ivava vasiri baba. Mari yake aitoipiwa achiuya nayo. Mama ndapiwa mari yangu iyi. Ndikati mari yako iyi, iwewe chienda unotsvaga hembe dzako dzekupfeka. Akatonotsvaga hembe akatoneya nadzo.
paakazotorwa nababava kubva pakutengesa mazai chaipo kusvikira aende kumba kwavo chaiko, handina kana chandakamboona ini chakauya nacho achinditi mama iyi ndio mari yandapiwa nababava. Ndakaedza kumubvunza ko mari mwedzi wapera iripi, zvikanzi mama handichapiwa. Ini handisi kuziva kuti vaitenderana kuti chii. Ini ndikati ndikapindira nyaya yacho ndozoita sekunge ndiri kumhanya, ndikanimbofamba zvishoma kusvikira mwana aenda navo kuchitungwisa. Saka ipapo ndo pandaenda kuti paanodzoka sezvo ndanzwa achinzi asi kupiwa mari ndochienda kwavari ndonovabvunza nyaya yekuti ko mwana mamusingamubhadharisei, ko mashandiro acho amuri kuita ndaapi, kuti ndinzwe pamwe pane mataurirano avakaita ivo, nekuti ndaizokasira pamwe kumhanya kana kuti kuita hasha vaine mamwe mataurirano avakaita. Saka handina zvese izvi, handina wokubvunza, handina anondipindura. Zviri ngori mupfungwa ndichingopishana nepfungwa dzangu. Nazoma muchiti makashaya mwana ari grade 5 mukazomwana after 6 years. Paakadzoka akati ari kubva kupi? Akati ndaigara kumbare. Kugara sei kumbare? Tozoti kune vana vaya vanongogara vega vaya, vazhinji vanovati ma-street kids. Iye akanga amu-street kid here? Akanga aona munhu wekugara naye kumbare here? Ari grade 5 zvakafamba sei ipapo kuti abve kuno kuairport kusvika kumbare muchimubvunza mwana wenyu? Iye akati izvoni ndandina mai vandaigara navo kumbare ndichitengesera mazai, ndo vandaigara navo, ndandisingagari mustreet. Andambobvira ndagara mustreet, mama ndiwa kunyeperai. Mai vavo ndo vakanditora ndikagara navo ndichivatengesera mazai. Ndikati ufunge taito kutsvaga tichikushaya, zvawauya zvanaka, ndofunga tinovimba kuti takugarisana zvakanaka. Handina zvandakamubvunza zvakawanda, handidi kunyepa. Handina hasha dzandakamuitira, handidi kunyepa. Ndakamutambira semwana aita sei adzoka, ndobva tagarisana kusvikira azotorwa nababa vapi ivavavo. Takatarisa mama, mwana adzoka, magara, akuda kuenda kuchikoro, aramba zvakare. Nazva muchitaura muchiti kuna medium ndakatoti musiyei zvenyu, kana atoramba ndozvaari. Semwana mama tozoti mwana anozotanga kunzi musiyei aite zvaafunga, mwana anenge ane 18 years. Chakaita kuti muti ndozvaanoita, musiyei henyu, zvinogona kuzotonetsa pamberi apo. Chii mama? Ndiyo nhau iyoyi, semwana wandakakura naye, mwana wangu ndoziya unhu hwake. Mwana uya asingadi zvokuti anotsurwa womufosa zvaasingadi, anotoona sekuti uri kumudzvinyirira. Handizi ndopatsanangura nchipati kudini. Saka ndandakuziya unhu hwani umwana wangu, ndosaka ndakati musiyei, nondaitira kuti agare panzvimbo. Neu ndikaita zvokumufosa ndaiziva kuti anotiza, futi ndo matiziro aita. Nekuti panguva yacho iyoyo semwana ndaitomuti ita zvakati, aiwa haurambe nekuda kwokuti uri mwana, ita iwewe. Saka ndakaona sekuti pfungwa dzangu sekufunga kwadzo ndo nyaya yakazoita kuti mwana aite sei, nekuti ndaimufosekedza semwana haurambe kutumwa nemubereki, ita zvandiri kuita sei, zvandiri kuda. Saka paakadzoka apa ndandangoti ndikataura naye akati ndandisisaite nharo naye, ndaingoti alright, chiregera zvako, indoita ndega, ndozvandaitongomuita chete. Manje apa mama, chandikada kuti tingotaura zvishoma. Hatingati here mwana zvakare zvichida anogona kunge sekutaura kwamaita mukati maida kuudza baba ava kuti mwana wangu anofarira izvi, haadi kuitwa izvi. Hatingati here pane kunetsana kwavakaita vari vaviri, mwana akafunga kutiza zvakazoita kuti zvichida abatwe nevanhu vakamurova zvakaipisa kudai. Zvakutoda mubvunzo iwoyo wakutoda baba ivavo ndo vangakwanise kupindura ipapo kuti vaigarisana sei nemwana.
Ndichitarisa mama ndiri kunzwa muri kutaura muchirerekera nyaya yese kuti vana vangu ndichiriritira vana vangu. Baba vevana varipi? Baba vomwana uyu vakashayika, ndivo vanga vari ngori 1 muberekwa namai vavo. Vamwe vacho ava vakazosikoberekwa namai vakazoroorwa mumashure mamai vebaba vomwana wangu uyu. Saka vamwe vacho variko kwamutokoko, ndotoziya pamusha pavo. Maitomboenda here kuzokura kwaita mwana uku, maimboenda naye here kumusha kwake? Zvichida mwana ugona kuti kutiza kwaita mwana zvichiita sei zvichida anenge achidiwa kudzinza rake. Maitomboenda naye here zvichida kana kumaholidays, kana kuti vana imboendaiwo munoona hama dzenyu zvezvinonzi vana ngavambopota vachinoona hama dzekwana baba, hama dzekwana mai. Vaimboenda here vana kumaholidays nguva yesei kuzosvika patiri nhasi? Mwana ndaienda naye, ndakatoenda naye ndikasvika naye akatoonana nehama dzake, atokura akutoziva iko kumagrade 5 ikoko akazotanga kuita zvese izvozvo. Tikadzoka mwana akaramba madhezi acho, ndakatoenda naye burikidzo nekuti aiti akatiza ndonomutsvaga ndomuwana arara kana kuti paarara ndonomutora ndodzoka naye ndikati pamwe kuda kudiwa musha kwavo. Ndaenda naye vatonoona mwana wavo, mubva vatomuudza vakati aiwa usanonetse mama wako, chengeteka, enda unogara zvakanaka namai vako. Patatodzoka ndobva atiza zvakare, ndobva adzokera kumusha kwavo. Kumusha kwavo akati aiwa dzokera kuna mama wako, unogara namama wako. Bva adzoka ndobva ndamuona, bva ndamutora. Haana kutaura kuti aenda kumusha. Aingoenda futi? Inini paakazotiza futi ndichitomutsvaga indomushaya, ndipo pandakazodzika kumusha kwavo kwamutoko. Pandanosvika vakati akatosvika panapa, tikatomupa mari tikatomuti adzoke kwamuri. Saka kana muchiti akadzoka akatiza futi hatichazive kuti ari kupiwo. Kuda pamwe pada imhepo asi inopera, ndo mapindiro avakandiita. Inini ndobva ndakatorarapo bandazofuma nichidzoka makuseni, because hakuite kuenda uchibva wapinduka udzoka 1 day, unotosvika unorarako wozodzoka. Ndobva ndadzoka, atori nedzimwe hama dzake dzandaitogarisana panext door sezvakaita apa nepanapa. Magariro andaita nemwana vanotoaziva, gogo vacho vari kuzasuku. Zvese vanotogona kuti kutsanangurirai kuti vaigara sei nemwana, kubuda kwaakaita, chimiro chacho chachiri chii, vanokutsanangurirai zvese. Ndaitogara padhuze nagogo vacho. Ndikatoti gogo ndarisvika kumusha, vati mwana hakuna, handisi kuziva kuti ari kupi. Vakati mai tadiwa, regai tione kuti tingaite sei kuti mwana timutsvage. Saka ini ndakazosvika apa kumutsvaga kusvikira azoita sei, tatongoti regai timboona kuti tingamuwane sei. Ndipo paakazongodzoka ega, ndokuwana kwatakatomuita. Mbatangomutambira, hatina kana kutombomupa puresha yekumubvunza kuti wanga uri kupi ende waigara sei ende zvazvakamira sei. Sekuru vacho ndovangomubvunza kuti waigara kupi muzukuru, ndobva angoti kuMbare. Zvikanzi saka waigara nani? Mbva ati ndaigara namai vandaigara navo ndichivatengesera mazai. Vanhu mbva vatonditi chiregai kumubvunza zvakawanda, munomupa futi mwewo kuita sei, chimusiya yakadaro. Ndobva tangoteerera mazano atakaudzwa nevanhu, hatina zvizhinji zvatakamubvunza, vatangosiya zvakadaro kutogara naye. Ndobva tatotamba naye Christmas last year but 1 this year ndokushayikwa kwaaita futi. Aenda nababa ivava, saka handichazive kuti baba awa vanga vaine magariro avaita nasei naye. Saka inini chakandinetsa ndechekuti kunokwa ndambobva ndanetsana naye, taitotaurirana pafoni. Dai anga akatiza kubva kumba kuna baba, dai akadzoka kunokumba kuno. Saka sei asina kuzodzoka?
ipapa ndo pari kuninetsa kuti baba ava vane chekuita nemwana. Ndo pfungwa dzangu dzandinadzo inini zvokuti dai pamwe ndakukwanisa kubatsirwa kuti baba ava vanyatsotaura kuti mwana uyu chii chaita kuti asadzoke kuno, because akabva kuno kwanamunetsa naye akatorongedza zvinhu zvake kumba achitoenda kwavari. Chakazomupa kusazodzoka chii? Baba ava ndo vane chekuita nemwana wangu, ndo zvandiri kufunga inini. Ndanzwa mama muchiti ndo rubatsiro rwamuri kuda, ko rumwe rwamuri kuda tikatarisana nekumapurisa kusina kufamba zvakanaka nyaya yenyu, mafambisiro amaifungidzira ndo amuchaita kana kuti mabatsiriro amaifunga ndo amuchaitwa kumapurisa, rubatsiro rwamuri kuda ikoko rwakamira sei? Inini ndandakatarisira kuti semapurisa anobatsira vane matambudziko anenge avawira vachandibatsira nenzira yakanaka. Vachatora babawa vonyatsokuvabvunzawo semapurisa, kana kuri kuvasunga kuda pamwe munhu akambosungwa akapinda mujeri anotaura kuti mwana aripi, nekuti anenge atoona kuti nguva yandave yanguva yakaoma. Mapurisa ndakatoona kuti mapurisa inini sekuona kwangu, mapurisa aya hameno zvavakataurirana nababawo kuti vasaite shungu nenyaya yemwana wangu. Ndo zvandiri kuona ini. Aiwa, tinotenda mama. Ndisekana mune mashoko ekupesera mungade kutaura tikatarisana nenyaya dzekupawo kurudziro kune vamwe vanhu vane vana vari kungotorwa zvakare vachiendeswa kunoshandiswa kumabasa nevanhu vanenge vasingazive. Mashoko enyu ekurudziro amungade kupawo kune vamwe vabereki vari kusanganawo nematambudziko iwaya, kana kuti vari kufungidzira kuti vana vavo vaende kunoshanda, kune vanhu zvakare vavasingazive vachiteedzera zvido zvinenge zvichiita vana, ndekuti kudii? Kurudziro yangu yayongoti vabereki kunze uko ongu vana vedu ava pamwedzenguva vangatadza hedu kutiteerera, asi chikuru kutanga wanoona munhu ari kutora mwana mopota muchitaura nemunhu uya kuti mwana aripi. Sezvo inini ndakaita era ipapo pada ndo pakaita kuti mwana wangu ndikundikane kusamuona. Kudai pamwe ndai ndine communication nevanhu ava pamwe ndaikasira kuziva kuti zviri kuitika, asi setarisiro yangu hangu inini mwana asati akukodzera kuenda kunoshanda ngaangogara hake pamba, nekuda kwokuti iye anga ine foni dai akandiudza kuti mama zvinhu zvandiomera pakati, asi handizive kuti chii chakaitika kuti mwana asati nditi mama iye zvinezvi zvakandiomera, kana kuti akangosikomunyikidzwa zvekuti haana kuwana mukana wokutaura neni. Ipapa handizive, uye baba ava havana kuita shungu kana kunditsvaga kuti vazive kuti ndiripi, kuti vandiudze kuti mwana akaenda. Izvozvo zvinhu zvinondibata muri yeZimbabwe. Izvozvi ndakaremerwa, ndiri kushungurudzika nekungotsakatika kwaita mwana wangu. Handina tarisire kuti aisadzoka kumba dai akakonana nababa. Ndizvo chete zvandingakwanisa kutaura. Tinotenda mazvinzwira muri Zimbabwe mama vandakagara navo pano maitadiwa sekuona kwamuri kuita, vane kurwadziwa kukuru, vane kunyunyuta, vane kushungurudzika kwavari kuita mukati memwoyo wavo, kuti mwanakomana wavo wavaitiwo ndiye achachengeta munin'ina wake, ndiye zvakare achachengetawo amai vake, nekutambudzika kwese kwavari kuita vachishanda vachishandira vanhu kuti vana ivavo vave neremangwana rakanaka. Asi zvese izvi zvakaenda mudondo
mudondo nekuda kwamadzibaba avo vari kunzi vejohani masowe vakatora mwanakomana Tadiwo vakaenda naye vakati iye ngaanochengeta imba yangu kuchitungwiza. Kuzobva ipapo amai vanokuti kubva musi wa1 November gore rapera kusvika nhasi uno mwana haasi kuwanika. Asi runyere kupe kana kuti zvavari kuona vari kuti vari kusendera mapictures mumagroups akasiyana siyana vachinzi iye mwana ari kutotumirwa akanzi Christmas box akarohwa zvinosiririsa kana kuti zvinotyisa zvekuti ukaona hana inoenda kure. Saamai vari kuti ivo pandakaendawo kunoripota nyaya iyi kumapurisa kwandaiva nefungidziro yekuti mwana wangu ndichamuwanawo, ndichawana rubatsiro rwekuti ndizive kuti mwana wangu mupenyu here, kurohwa kwakaita mwana wangu ari kupi, kana kuti mapurisawo akwanise kundibatsira. Sekutaura kwavaita vati aiwa kana usina mari hapana chinofamba, nekuti mupurisa aifanira kunge achivabatsira aitoti dai mambondipa yechibuku ndambowana kufambira nyaya idzi. Asi shuviro yamama ndeyekuti dai mapurisawo akwanisa kundibatsira ndaziva kune mwana wangu, kune avo vane maoffices vane maranks anokwanisa kutibatsirawo kuti tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika kumwanakomana uyu, chii chakaitika pakati pemapurisa nababa vari kutaurwa vejohani masowe. Tinyatsotsvaga tite tsvagurudzo tizive kune mwana uyu. Namba dzamama kune vanoda kuvabatsira ndodziri kubuda pazasi apo. Tinzwe kuti toita sei kuti mwanakomana uyu awanikwe. Vataura vakati vanhu chimbomirai kundifonera muchitaura maadvice. Chandiri kuda ndechekuti ndizive mudzi kuti tobatsirana sei pamwana uyu. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagu, tiri pano paZim News tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.